ndingato prefer zvamanye ndo prefer yangu bonyora How do you do bonyora? How do you masturbate? What do you mean, guys? As a man, I understand you. Iwe kana une mafeelings uda romance wana niko. Une mafeelings jayo. Una time romance. Ndododza kuti une hasha. Andi. Nda kupindira ipa. Exactly une hasha idzodzo. Vana kusvikira same time. Ai nangu kuti my own side pamurume anobva atoenda. So unogona kutorwa 3 rounds nebonyo. Aiwa. Three adzizobudisa. Asi one. Unotora flat. Aiwa unotora flat. But in what same category? Yeah, mukadzi haiti sex every day. Bonyora uriti every day. Unokuwara benzizvo. Yotoshotoka. I had there's that feeling yekuti murume paanotunda mandi yekuti mukadzi anofita kuti this is it. Iwe pakikambo newanepi. No, unotofila utonyatsonda kutunda. No, that one we understand. Njakakura sei. Okay. So kana ndosvika palist vakugamba kuti anoda kunzwisa papoti iyo ndosaizha mucheche. Utosvika utochuza. Right, ladies and gentlemen, back to back with Kumusha Podcast Show. Tadzoka zvakare nhasi takuvigirai zviri mumwoyo, zviri muvanhu, zviri kuraramikwa. So tine hanzva dzedu panapa yatishanyira tirimbokurukura nezveupenyu, mune zvamuchadzidza, mune zvamuchadzidzisawo comment section. Thank you very much. Sister, can you introduce yourself kuti munonzani? Inini ndote magadi zvenyu. Indoitwa Cherry Babe, ndiri basa. Okay. But my real name is Stella Makuve. Okay. Yes. Mari konguronga po. Dolika. Dolika. Ndikona muri kunyama is like moda zvende. Maya. Ndiri kunyama just because ndanichimbocheka inonzi content yasisi. It's pleasing. It's amazing. What do you think about content yasisi? Content yasisi from that. I think the best is for you to introduce yourself. Like isusu takazirana through content. We don't lie. And saka ndauza kuti content yakatanga sei. Exactly. What happened? What inspired you? What motivated you? What gave you that zeal kuti I need to do this? Alright, regedze ndidaire ipapo. To my own side, chakanyondi inspire. There's another lady, one day go with naye. She's a Nigerian lady. Okay. So this lady I'm going to introduce her. She said, you know what? Let's do content. Then I sang, what is content? So another day she showed me a video. I saying, okay, let me go and do it. Let me try it. Then I try. I see it was coming out well. Then we do another video. First a video, it go viral. Second video, we do with cucumber. It was the first our video to do with cucumber. What do you mean to do with cucumber? Like aida kundita kunge angari madam inindiri musikana wabasa. Okay. So akayani cucumber chiri romance. As Alright. if like angari One. like angari one. But a husband was not around. All right. Yeah. So akabatanga kuyachin romance. Pakan romance. Then we try to open tishitane cucumber area. Then video rakabarenda viral with that cucumber. So zvaingondi tandaive kubasa ndichitoshanda. So ndakaona kuti let me quit the job ndichitongoita focus on content. And although ndandatovhurawo page ndibva ndatotanga kutoita content yangu. Then my first video to go viral ndaive ndiri mubush. I was on the bush ndichivhura hembe. Someone achinditora video. Ndaitokurura ndichitobvisa hembe. So ainditora video achitaura kuti you think this girl she's doing what inside the bush what. So ndakabva ndasunga that red cloth
ndobva ndatora mazaiva ndamaisa ndaitenderedza that video ndorakatanga kupinda 2 million views within within 24 hours per page pang. So ndopandakatanga kutongozvifara ndikati this is a game, let me do it. So my content, it was mixed, and even now I mix. I do open, sometimes I'm not do open. All right. But sometimes I do open and doing something there on opening. Kuvhura ndotovhura. But ndinovhura Burugwa hembe ndinotovhura and even to be Facebook page ndakanzi Cherry Babe ndore kutovhura racho. How many followers do you have? I have 699 on Cherry Baby. On Cherry Queen I have 54k. On Cherry Craze I have it's in 95k. So on those pages, what do? You post the same content on? Yeah, sometimes I post the same content. Sometimes I do the different content. All right. Yeah, but I share the same things on those pages. All right, but is there any page that you say that if I post on this one, the content will go viral, but these ones, or it's just the same? Let me tell you, sometimes if I post on Cherry Baby a video, maybe on Cherry Baby it's make maybe, let's say 13 million views. On this one you make 200,000. Yeah, 200,000. On this one you make 28k. So it's different. All right. With the pages, according to the page. Yeah, according to the followers. Yeah, sometimes. All right. Yeah, which one is blowing first? Okay, right. So sister, mnemurumere mnevanonga. And namurume. Ndine vana 3. All right. What happened? Okay, mnemurume vana 3 ava ndeve same father or different father? No, we want to just ndotanga ndaseka like we want to know. Right, okay, you want to know. Yeah. To my own side, Shibagi. Like it's from different fathers. Yeah. You just got them every. But my first daughter, I was happily married. All right. Yeah, okay. There's something happened. Then my second on white wedding. All right. Yeah. Then this third one, it's Mambara. Okay, let's not talking about this third one. Because it's still on high hit. Okay, let's not talk about the last one. Yeah. On the first one. Yeah. Wedding. No, all just right. Married. All right, yeah. It's fine. And then the second one, it's a wedding. All right. Is it the same thing that made you broke up with the first one? No, no. Or what's the difference? Is it you or is the guys? Different. To the first one, let me say I was very young. All right. Yeah, I was very young, and sometimes to be mature. Yeah, you need to be mature in life. All right. There's other things that we do, Tichirivana. But a problem, it was my man. Inenasanda zauti murume anoti kana akaura ufana kutevera. Nindaitotera kubasa kunoita violence pabasa ipapo. Ndandire that person okutoti ndaitozikana pa police vaitotanga kutotarisa pasi. Ndakatopinda nemakoti andinakoti andisina kupinda. Because ndandiri very stubborn. Even nanasi ndikada kuita stubborn, but I take myself to saying no, now you're old. All right. Yeah. So all right. Yeah. I cheat. Yes, I cheat. I cheat like I cheat on wakawanda ere or just one of those. I cheat on nepabasa. Pabasa everywhere. Every kembi kwaenda ninga chingo ita imwe. Yeah. Angasiri munhu yanozeza. Yeah. Some awaita say. Mayukudzwa ere nevanhu kuti kana maizvona because the first thing yakaitika ndeyekuti akanditi ari kuenda kubasa anditi ndobva ndasangana neshamwari yake ndobva nditi ko iwe murume wako atosvika kumba here ndamusiya achitomutsa mota achiti akutodi akutouya kubasa bhozi aishandisa mota yebasa bhozi ari mupurisa so akutodi akuya kukumba ndikati auya kumba zvikanzi
ende mangwanani ngatori off duty saka uyu ndakamudaira ndichiti auya kumba auya kumba ndakakasira kushandisa brain ndikati akarara chichi zvikanzi kana wasvika kumba kuti andifonere kune kunoda kuti tiende andiperekedza ndikati okay it's fine ndobva ndamuti unoda kuti akuperekedza mangwanani ngasiri pabasa here I think so zvikanowa mangwana ari off duty ndobva ndasvika kumba mbva ndamufonera ngari manheru ndobva ndauti uri kupi svika ndiri kubasa vandati alright it's too late mbva ndaenda kubasa ndandiri munhu weviolence svika pabasa ndatosvika kuna officer in charge straight svika nekuna nachaplain so ndandiri munhu yasati anyatsomachuwa ndandisinganyatsozoti what is bad what is good. Alright, let's say mama mature by that time. What were you going to do? Ndaimusiya. Nemurumanura. Ndaingomusiya ndomutarisa. Alright. Yeah. Alright, it's fine. And the second one, what happened? Then the second one, he was a South African. So there's other thing yakuti kumba kwavo waiti ukasvika kwaitaurwa nyaya dzakawanda. That one it's a privacy. I can't talk about it on social media. It's fine. Yeah. So it was a private. Those people vaitaura zvavanoda chichi. So to my own side ndaka decide kuti do you know what, to be happy with my life, let me let me move, because ndakatomudza zvakanaka kuti I need rest ndambonozorora, plus iye pachake angari abusive. Alright. Very very abusive. Zvekutoti even vanhu vanondiziva chaiwezva ndichirohwa. Alright. So vamwe vanhu vaifunga tanzi ari kuhura ari kuita sei. I think to my own side zita rangu dzonguva rakashata, even public, even pandogara chaipo chaipo, even someone anogona kutondiona notanga kutotaura kuti iri rinenge urei. Alright. Why? Handinyatsonzwisisa ipapo, maybe my appearance, the way maybe vanenge vachiona, but inside isuti chikura taionzo munhu akaita mahips akaita magaro akaita choti airi ure. Sometimes I'm thinking like that kuti pane pamwe pokuti okay mahips acho handina, ndinotorawo zvangu nezi big tummy tongoro imwe iyaya, handisi that girl kuti ndinganzi ame slay queen handiti, but ndotongoona sometimes there's other things zvinotongoitika zvitongori personally. Vamwe vaizoti ari kurorwa kuti hanzi anohura kana kuti azoita sei, tozotobvunza there's no way yandotombohura. Inini kana ndikaita murume wangu I stick to that person. Alright. Ende kana ndikataura kuti I love this person I stick to that person. Zvokuti ndinotonetsa even makoza angu anotokubohwa. Ende ndotaura chokwadi ndeto makoza anobohwa. Alright. And then let's go. Mvawaita move on. And then the last one. It was a wrong turn. Angari muchi Zimba. Nigeria? No, Zimba. Alright. Yeah. What happened? Yeah, itaurike. I told you that this is Cherry Babe Musikana. Alright. Take us to where you were saying you don't want a man in your life. Can you clarify what makes you say I don't want a man in my life? It's a choice that you make. Yes, I don't want a man in my life. First thing that has happened, I think it's me, I was wrong, and we have a mistake because I was not growing up. The second one, I'm not saying it was a mistake. The second one, there's a spiritual, there's a demon, there's everything. But turbo. Alright. Yeah. So this third one, ndakapinda ndichiti ndoda kuti even nyango pane zviripo, I want to be settled down as a human being, as a woman. Ndogara pasi ndoita uchi munhu handiti unokwanisa kuverengeka pane vanhu. Yeah, because the way yandoshorwa nayo nevanhu. So I try kuti, but ndakazoona kuti papa ya munhu uyu maybe I did a wrong mistake. I did a wrong move to my own side. Alright. Yeah. So that was making me to be offended even now kuti nditi. So even why? Munhu akanditi I love you anditi nditononga uyaritoita majokes zvakarototamba. I don't have that time. Okay, so what makes you think kuti iwewe pachako chadi murume? Is it just because you were abused in the previous relationship here, or can you give us a picture on that? No, ndakutongofila kutoti andichadi
because andikutoona kunge kwandiri inini it's a waste of time hazvisina kana basa it's not have a future to my own side. Let me work for my kids. Okay. Let me raise my kids alone. What about sex? What do you do? Alright, because my feelings. Yeah, but you don't need a husband. Yeah. But do you need someone? Sex. Yeah, that can. Sex, not yeah, let me tell you. Everyone needs sex. Hakuna muna singa. How do you handle that part? Hakuna muna singa sex. I know not even a memo to sex. But to my own side, let me telling you something. Kuti ndinotopedza kana 4 months, 3 months. And matunopedza 4 months. Mapedza udaro zvora musanga nemunhu. And even let me telling you ndofunga pandaka guma kuita. Aiwa, like and what you kwanza pedza 3 months and 4 months. Ora kana wazopedza 4 months uvadi. I try kuti my baby daddy and iye wacho which baby did last one. All right. Yeah, and tombo try kuita akuti ambodya bota anditi ndobo muswededza padhuze for that moment kungoti maybe ndikamuona one day then tongodya bota but it's not like that I have feeling just kuti ndingorelease myself. Do not if kana ukagara steric as a mukadzi usingaiti sex you are mentally disturbance. All right, you have too much chick nongotuka siruzoti komuno yatadze asha dzinongo so which means izvo zviri kwese because varume zo ukatora time usina uchikabota like asha dzakawandisa even kuvakadzi zviriko. Alright, mukadzi akashaya bota maybe for 3 months to 5 months kana vana chaivo vanotemwa nebhoto. Alright, sister, pane nyaya inonzi masingle mother because you are a single mother right now. Masingle mother ane bitterness. To my own side, I don't know a bitterness kuti inenge chizobva papi pamoyo. Like bitterness yevarume, like what you're saying kuti inini handidi murume pamberi pangu. It's bitterness in a way. Kuti ndakakanyirwa life yangu nevana. So I don't want to see a man in my life. Yeah, but and it's true. It's happened. Zvokutoti nditotaura kuti ndinangu handitodi to my own side sezvandiri ndakazvimirira handide. I try kutoti izvozvo zvindishandire vana vangu ndinyatsovhura burugwa dei zuka bhekanga chibvuma ndanyatsotobvisa riri iro chairo ndaratidza vanhu varume ivavo ndindo varida kuona but handisi kuvada handinei navo ukovhurira vakadzi. Aiwa ndikwanisi kuvhurira vakadzi because vakadzi tine pamuromo uisi kunge ari kunyanyo tieta kutofunga kuti unotonzwa utonzi sometimes my baby dad anondudza kuti kumba kuva vitonzi urera kuereka ona zvari kuita. Inzvanzvadzi target market yako varume at the same time handivade and it's true ndenichida kungovarwadza kungoti vaone ndino kuti murume wese pano I have some time yandakaita live video ndiri palive video munhu akauya akabonyora live is in live pa ndaitotaura pafone pafacebook ndiri ndakabaya live yangu ndiri papage pangu ndichitotaura nyaya nevanhu ndobva ndatoona munhu ndakamu akarequesta kuti ndoda kuita kukuuya kuti titaure saka to my own side ndangofunga kuti vanhu vayanongorequesta vachida kukwidzwa so pandakanopressa that thing munhu uyoya aitobonyora aitomasturbate akatoburitsa scene nditaura kuti angatori naked ari muswa riba atori muswa only kuti ndakabva ndakasira kuzozviona neimwe phone ndobva ndadelete what atori barwe. So I like those things kuti inini ndiri kunotsvaga mari kune vakadzi just the same thing. Okay, you know to be married sometimes it's a blessing in life. So I always telling someone, don't shout a single mother because you have a blessing. Uri hure rakatowanirwa nyasha. Alright, so in other words you're saying munhu wese mukadzi wese hure. Vakadzi vese mazhinji especially kana vazhinji. Alright. Mahure chihure chega chega. Kazhinji ukadototarisa tiri like especially muno South Africa tine mahure akawandirwa nyasha paakapinda munomu ndobva awana mamarriages handiti but paakawana mamarriages they think kuti that single mother waazoona handiti ihure nekuti iye angari hurewo
hure rinotongoziva rimwe hure Mhm. saka ukanzwa munhu achikudaidza kuti uri hure sometimes handirwadziwi neshoko riya ndotongoziva kuti aiwa hakuna muroya angaziva kuti iwe unoroya kana kuti iwe une chikwambo kana kuti uyu akaromba iwe usina kumbonoromba naye wakazozviziva sei une that experience. Alright. Atimboti sister masangana nemface because vanhu vane different challenges vakasangana mulife. Atimboti usangana nemunhu ari kuti okay ndiri kukuda nevana vako 3 I want to marry you, I want to make a life with you. How do you handle that part? Inini hangu to my own side zvamanje manje hangu handisi kukwanisa. I don't want to lie. Inini my wishes ndakazongozviudza kuti I will die with my kids. Ndinofa nevana vangu. Saka murume azotodikamwa zvemurume aiwa zvamanje manje ndakatombomira because ndakasiya kuti murume it's not achievement. To my own side. Ukatry akatirika. Yeah, ndakatry. Ndosira achievement. Ndakatotry. Yeah, so I try. Alright, if it's me I'm not achievement. I try to move out kuti vanhu vacho vaone that space of achievement va achieve anditi. Inini ndive ne my own achievement. But to my own side ndakaona nge marriage is not achievement. Marriage is not an achievement kwauri. Kwandiri. Okay, as for you with your own point of view. Because I know there's a lot of ladies and it vari kunzoko vari kushingirira chinhu chisiri kuita. Even to my own side I see it maybe sometimes I'm trying kushingirira munhu uyu but munhu haasi kutoita. Anenge ari munhu akaita sei? Haasi kutoita. Timbotipe zvambo yevanhu kuti unoti kana murume wako achidai so siya. Inini to my own side ndino understand kuti murume wese uri anditi murume usantonyenga but murume is supposed to give you love. He's supposed to give you everything that you want. You're supposed to have a happiness as a woman. Kana uchitoziziva especially kuti uri murume uri hure anditi try kuti umwe wako afare not kuti uri hure anditi unotoda kuti abuse munhu wacho. Alright, unotry say kufadza munhu iye munhu achiziva kuti uri hure because kana mukadzi atongoziva kuti uri hure achatofara ungatry zvakadii. But ini ndona sekuti ukavanza unhu hwako anditi kumunhu wako respect first kumunhu wako it's a good idea. Respect chaichai kungo respecta munhu wako. Kana ndichida kuroora mukadzi roora to my own side kana uchida kuroora roora iwe uripo okay are okay with it? Because chinoitika ndechekuti wakambotasa pane imwe broadcast ndakaona kwa DJ Ola. Yeah, so that yemurume uya wevanhu I like that person. Ndakamufarira. Ani murume kuti ndakafarira murume because he's very open. Aiwa. Akaratidza kuti harisi hure ihure rinogona kuunza mahure pamwe chete. You know what, let me tell you something my sister. It's hard for a man kuti aite open kumukadzi. Aiwa unofanira kuva open. Because 95% yakadzi avadi kutorerwa munhu nokuiswa padi. No zvitori nani. Aiwa tungoti utora open ka and unge part open number 3 4 5. No. But the first one uyu. How do you handle it? Because alright, let's take it for example. Daima muri mimi pa first marriage. Mu first kambati ndakoda kutora umwe munhu. How are you going to react? Exactly. Inini mina ndikudzi chuno one. Ndakakura ndisina jealous. What do you mean upenyu hwangu? Ndakura ndisina jealous. Kana dei ndakatowana murume ainditi even ndiri first wife. Ubva ndiudza kuti let's share this person. Ndaishare. Ndandisingarambe. Because I think mukuzvitaura just because makabuda marriage. Not kuti ndakabuda marriage. Inditori munhu uyo kutoti ukandiudza anditi ndokuunderstand zvekudaro ukandiudza chinhu kuti ukoona mukadzi wangu toda kudai let's do like this in a good way. There's no good way of telling your wife that you want to marry another person. Yeah, unorora nditi. Utangwa warora. Unotangwa wafimba. Utangwa wadanana. So that process yekunyenga nekudanana. Iyo amudi kuinzwa nezvazvo. No, varume mune problem. Ipapo regedza ndibokudza. Yes.
kana ukadanana nemunhu let's be a private kumukadzi wako respect first a person. Problem iri kuitika kwarume wazhinji, let me telling you something. Unoenda kugirlfriend handiti unonyeya mukadzi wako negirlfriend ndopato lose respect ipapo. Okay, ipapo mina ndichiramba ndakakubata kunoita kuti iwewe wacho kana ukanyeya nditi uri kutozviudza kuti mukadzi uyo ari kumba uyo haana basa, ndio pachatoti mukadzi uyoyo azvibate even over the phone kuti pane munhu anenge achifona, because hauna kuudza girlfriend yako kuti call with this time handiti iva nerespect panguva dzakati. Mukaita nonzi secret, kune vanhu vanotozvara vana. Why varume muchiti mukangoita 2 minutes kuti ndoda kuhura izvozvizvi ndokubata ne 2 minutes, mukadzi anotozvara vana. Kune varume vari kutochengetesa vana vasiri vavo mudzimba vachitozvara nditi pachitoitwa secret kutosvika munhu afa musingatombozive kuti mwana uyu ndewokwana. atingasingazivi ndiani murubaba wemwana. Vanenge vasingatozivi kuti mwana uyu ndewokwana achingochengetwa pamusha. So natadza kuibatanidza nyaya iyi. Ndiri kutaura kuti varume supposed to have respect for your wife first. Ukangova nerespect handiti even zvokuti wadanana nemunhu for long handiti zvinototadza kuzivikanwa mumba, then panozouya nguva yekuti unoenda zvizikanwa unoenda in a good way, in a traditional maybe way. Unoenda kunokumbira. Let's say you are my sister and inini ndinoda kuudza mukadzi wangu kuti inini hangu to my own side handiti ndinokuadvisa kuti unoenda kuna tete. Vana tete ndo tete vemukadzi even nevako ndo vanotaurirana vototaura kuti takatadza takaita mhosva, ndo panonzi ngaparipwe mukadzi anoripwa nemombe. And is it true? Apasari pane mhosva ini ndaona bhebi andi ndakuda kuriroora andi handiti unoenda kutaura unana tete vako ndadoroora mwe mukadzi wechitu ndoda kupara mhosva mumusha ndanoroora mwe mukadzi wechitu saka ndokumbira muzondisvitsirawo kunechi kumukadzi wangu. That's fine. Saka izvo anenge asati aziva hafani kumukasira azviziva. Problem ndenye yekuti unongoenda wotonosvika kuti kumukadzi ndauda torora mwe mukadzi wechitu mangwana cheche. That's a disrespect inoitwa nevarume vakawanda. That's why vamwe vakadzi vachizoramba mukadzi wechitu pamba. Okay. But the other thing is inini is it wise kuti ndirore munhu anozivikanwa nemukadzi or ndingonotora samwana wasingazive? There it's up to you. I don't know, let's say it's you with your own thinking that you nofunga si. You the first wife and what do you think kuti ndonotora mukadzi wasingazive kana ndotokuudza kuti chamarika ndakufambidzana nauyu ndinotoona character yacho kuti munhu character yake iri right here. It's true, it's a good way. Toda kunzwisisa kuti what do you think a man can do? You can even marry a person that I don't know. You can marry a person that I know. What do you prefer? Kuti munhu onorora ini ndotorora munhu wayo ndinoziva ndotoona kunge I prefer kuti it's the best. Saka ndokuintroduce here first kwauri kuti wangu uyu ndio munhu wandakuda. Ndosanga ndamboti pa unozvienda kunana tete. Unonoka introduce kama. Azvibudi. Mapeti. Unomuka freezer maxi. Nokuwa slow poison. Saka ndosandutaura kuti kuenda nekuvanhu vakuru zvine zvitori nani. Unotaura kunana tete kuti tapara mhosva. Ndozvanda ndafunga kuti ndoda kudai. Than kuti uti straight 99. 99 haibudi handikunyepera. So varume vazhinji we have a loss. That's why ini nangu ndiri kutaura kuti ini marriage handichaida. But pakungoti munhu akati shamwari ndokuda ndakuda kuroora nevanhu vako zvese imimi anenge akamboinyaita sei aita mamiliyoni here pamwe ndijava shamwari nevana vako zvoitika kawangu I can take off you java but ndokubhadhara ndiwikinero how do you handle it? Because pano mwana wikinero you can't resist. Hakuna mukadzi andidangu hakuna mukadzi nevakaroorwa vari mudzimba wantokuda wikinero. Aiwa to my own side hangu inini ndofunga nezvandiri
inini hangu zvandiri zvandiri zvandakazvarwa ndiri ndimude yangu mudimbinga inini inandizi hangu inonzi mbinga yacho but handimude ndotaura chokwadi handimude audi munhu handitodi zvamanje manje handitodi ndingakunyepera ukatona ndichitokuti I love you sweetheart aiwa ndeichitonyepa ndikatoprefer zvamanje manje ndoprefer yangu bonyora How do you do bonyora? How do you masturbate? Uri munhukadzi. As a man I understand you ndotongonoti zvimadhori zviriko mazuva kune varume vakazara mazuva ano mungonopinda maadult shop kudai varimo ainde vari free apa hauna kana hautombomubvunzi kuti toita nguva avakugizeka pane that time aiwa iwe kana une mafeelings uda uromenzwa naniko une mafeelings una time yeromance ngori connect unongededzwa chitani handina wandoshetsa zita kuti unongochifungei unongotofunga munhu beta nditongoplaya hangu pono ndotongoona pono ndotoita bonyora izvi zvarume izvi but still kana kuchikona pono ka ikutoinvolva murume there's a thing yekuti even iwewe ipapa totori player pane chaunotongonzwa ini ukaplaya pono ende varume chete ka ndinoona kutorutsa aiwa varume inini vakadzi but there's another thing pane that thing inongouya so kuti chii kungoti yaona murume arikuita the another person aiwa handisi kutomuda ndinaye kandakabata maoko aiwa kwa vanhu munotoona pepe pane pachitonzi cucumber real it's real aiwa but imagination ndiye murume you can't imagine a woman and imagine mukadzi unoimagine murume ndotoimagine ari murume aiwa handimuimagine handitorina ina handitorina aiwa sister inza tiri kuti for you to enjoy that intercourse wanongochita you need an image of someone who is that person musoro manguka muri kuringa word rekuti sex ndina kuti mina ndimbokudza wambonoti panonzi munhu arepa pepe mafeelings aya paanouya pepe anouya zviri strong handidi kunyepera ende ndo paya paunoti ukashaya unopinda musha wogeza nditi unoita hasha ndakanzwa hasha dzichiuya chimbondiudza kuti une hasha handi nda kupindira ipapo exactly ne hasha kana kusvikira same time nangu kuti my own side pamurume anobva atoenda ndikangoimagina face yevarume vaiveka vandakaona vandakasangana navo tutora alright handibvise inini someone unomboona kana ndakupindira zvito ndiri kutokudza kai ini to my own side zvanditori reaction yangu anotopera mafeelings ayo than cucumber andinotoprefer yangu toti bonyora riri nani but pabonyora paposti ndo patachiti pane image yemunhu anongo hapana munhu wandenjitombofunga but ndiri kutongoprefer yangu kuti unoziva kuti ukaita bonyora ka zvinoreleasa even doctor vanotozvirecommend kuti bonyora so unogona kutorwa 3 rounds nebonyora hadzizobudisa unotorara flat aiwa unotorara flat but in what I believe sexual experience now hakuna anogara more than month asina kulaza kana so sezvora kuti ubonyora kutorwa everyday because it's addictive no besides munhu wese mdaraka everyday muka kusenika because unotomuka unyatsudinza munhu aparuda munhu sakadabunza tiwe munhu kadzi anditi asiyana nemunhu rume anditi that's why vanhukadzi vachihandle themselves kusvika maybe even kana iwe ukatoenda ku UK for 1 year anditi
vakadzi vemufu vatorarama nei vari kurarama nebonyora. But what I'm saying, bonyora utoti watomuka mani utoona cucumber ravo utoribayirira just because ripo. You can't run away from it. Ndozvandikutaura kuti so you can have bonyora like every day. No, not every day. Mukadzi haiti sex every day. Anoti kuti bonyora ndozvanditaura even sex yacho sex nebonyora zvacho zvinezvi hatingozvisepa the same thing handiti mukadzi haiti sex every day bonyora uriiti every day unokuvara bhinzi yotosvotoka. I had there's that feeling yekuti murume paanotunda andi yekuti mukadzi anofila kuti this is it iwe pakikamba unoiwanepi. No, unotofila utonyatsonda kutunda. No, that one we understand. But it's kuti cucumber ariproduce but iwe ndori kuproducer just the same thing munhu ari kushandisa chidhori chiya chibhatiri chiya handi chine chingotamba so that's the same thing chiri kutamba kachibhatiri chiya. Your movement, your hand, musetonge makakura musingaiti bonyora. Isusu bonyora isusu redinani just was neruoko. Ruoko rinodziya. Ko vakadzi rinotadza nei zvakangofanana. Mana titaurayo komana panyaya dzebonyora baba clarify mamuseta zota musikunzwa mwana. Aibotaurayo. Munhukadzi how do you like that? Because cucumber is cold. Very cold. Rinozotodziya chinhu. What is a microwave first? Rodzi and then attack. So right. I want to know about the size of the cucumber. How big? Not how big. Not sarzera kuti ndikuda size iyi. Izvo zvakuendera nekuti iwo unofarira chinhu chakakura sei. Okay. So kana ndosvika palist yemacucumber ndo size. Anoda kunzwisa mabodi ndo size yamucheche. Utosvika utochuza. Vanenge akatorongwa pepe. There's no way auchagononhonga chinhu. Dai zvaingonzi varume vese sumukai mumira apa tichishare zvinhu ka. Varume vane chinhu chidiki vaisara. Vaisara. Saka wale pacucumber. Pana mazi cucumber tonakanonaka. Aiwa izvo zvakuzodhonyera chibereko zvazvinyatsoita. Unoitawo zvinhu zviri normal. All right. Sister. I don't know. Can I go deeper? No, go deeper. All right. Go deep. Andy. Panengo yomurume. Pane musoro. Andy. I believe munhu yesa munhu mangaita bonde. Andy. Amena pane asina. Hapana. No under 18. Muchibereko. Mune that thing chinobata musoro. Andy. Cucumber. There's a feeling, Andy. Like iwewe musemunhu wechikadzi the moment unobata musoro unotonzwa kuti giya rachinja andi kopa cucumber unobatei. My brother cucumber ndirakapfeka condom auri tiri sinape wasa cucumber rotso condom unotopfeka kuti risade worisa kuscratch irisa kuscratch. Saka I will still number ukapfeka condom unenge ngori mupostora hana msoro hapana andarene thinking andikashanya nchadye cucumber futi. I don't fucking do that. I'm not gonna eat any cucumber. Ukandipa cucumber torovana because andizoziti rakashandere na anditi chora pena mshobo wa pena ndi warona cucumber swipa azikravika ha. Okay, kune vaya vakadzi vanoti hanzi size matters. How does it go like size? To my own side inini I don't know. But mimi ore moda hombe ere amoda diki. Ndamboza. Ndingaitinde yose rikanodika. It doesn't to say because mwana my experience. I know. Aiwa atsadaro. Auzotaura according to iwewe. According to vakadzi mavunziro unomboitawo zvako. Uchitaura paya makaungana. Ndangu to my own side anditi. Ndiri munhu yokuti my friends I don't have. But panotaurwa nyaya ndiva ndongolingana. Yanditombolingana notaura. Vanozakadaro. Vanozombe kana diki. Zvinoitika ndezvekuti pachunhu chechi handiti asi andambonzwa vanhu vanongotaura zvavo because unenge watova nacho waita toiti ichi
auna commitment. kuziva auna but kuziva unoziva aiwa cause munotanga matombochaya ndozati zvakafanana nekudhara paipe vanhu pavaidanana nditi vozongopinda mumba vaizongopinda mumba zvakafanana nekuti pandakarorwa the first marriage nandakatopusa ndangosvika nekunonzi dhabu ende ndakatobviswa mumandara nanhasi anogara achitotaura dina tokuradzai mameseji anogara achitotaura kutoti nekuti wakapata ndinakabviswa mumandara ndosaka rakazoenda so zvinotombondirwadza sometimes ndozongozvitora kuti it's just a thing zvakaitika ini ndakangozvitora kuti ndakatomboenda kuchikoro ndikapedza form 4 ndaizviita kunge noza zvimalesbi zvimatombo izvozvi ndakakurira kuruzeva saka ndanika that feeling yekuti chero mukomana aiwa ndaichaya ndotorova saka ndaingova ne that feeling yandangokura ndiri tomboy saka ndakapedza form 4 ndisambosangana nemunhu ndichingozvita tomboy ndikaenda kugara Bulawayo ndaingozvita chitomboy ndaifarira zvokuti kana munhu akapfeka jezi chichi nanhasi dzongo akafilinga ikanotomboy yekuti regedza nimboita chitomboy handozozvichinja kuti ndane vana mandakura ndakufanira kuchinja dressing saka ndofana kuzvita kachitomboy kake zvelove izvi zvazvisiri mandiri ndasinganyatsodanana plus kwandakandogarawo Bulawayo vaiva strict mainini vacho vanga vari ndasingabudi mukembi taigara mukembi polisi ndasingabudi panze saka ndakazongonobatwawo nababa manje mangwana ndiri chimusikana andambobvira ndakasangana nemunhu ndangopusa ndaisingatambozviti kana kuti romance yacho inoenda nekupi zvinoitwa sei fandangonzi hangucho so that feeling yekuti chunhu wakanochichuza sei ipapo pamwe denda kanowanawo ane diki ndandatongoitawo that blandi ikadiki ikako unenge wangosanganawo nediki saka vanhu vainozotaura zvekuti hanzi sex haina vanhu vanenge vachitonyepa medium zvinongoendera nekuti because mukwana munhu akuti ini ndoda hombeka uchiminza aziva masaizi but chinoitika ndechekuti ndino kuti vakadzi vazhinji in life havanyatsoziva romance vakadzi vazhinji havatundi havasati vanyatsoziva varume vasiri kutundizere kana kuti munhu asingangotundi chinoitika nechekuti vakadzi tinonyepa kuti tatunda titonyepa but kutora chokwadi guys let's be for real munhu ukunotomona kuti hayo because kana munhu paanotunda kana fesi je kana munhu anotoka kuda kufa haungapfeki kuda kufa mina ndikudze chinoitika ndechitichi vakadzi even patotosangana paipa tinototaura kuti chi tinonyepa ndoti asha paipa wakazoona zvandakazoita kumeso ndakasunga fesi zvekutoti baba aifunga kuti kuri kutoindika zvokuendeka asi chokwadi tichamotaura chinhu wani kutunda hakusi hamuna fesi chete hakuna kuti mukadzi kana uda kutunda chete mamuzive tisitoziva tiri varume kana wada kutunda pane liquid yaunoproducer inotonora handi which means iyoyo haukwanisa kuproducer kana uchifeka dzimwe nguva ndosvandiri kutaura kuti zvinoenderana nekuti uri kumubata sei but inini hangu kuti my own side havakadzi vazhinji vanonyepa kuti vari kugutsiwa havasi ndosaka muchizoona varume vazhinji vari kuhorewa but still alright kana watohora which means zvanotundiswa nomwe pane ari kuti munazati there's other thing yandida kukudza ichinhu wani kuti vanhu varume vari mumba havana romance they are not romantic I think wasiri romantic no ari mumba anongosvika achifukura ndivana fugunde connect then kozoita kuti ndanosangana na GT panze apo anotraya kuda kundifadza anonanzva nepasipedza I think it's the same kwese no it's both sides inini ndikanotora kangu kachirubva ku form 3 handi
kana kuna ndinanzva kana even kusimutru chaiko andi iwewe mukadzi wangu iwo autombodi rurimi rwako atokana paguvhu isimuzira vakadzika nyaya iyoyo munoitora kusaidi kwenyu chete aiwa unoziva kuti chinoitika nchekuti vakadzi vane bhilive kuti kana muri mumba vakadzi handiti murume ndinofanira kushanda chete plus iye mukadzi akakudara anenge achiti mweya wechihure kwete kuti mweya wechihure kozi murume maybe nokuda kudyiwawo nonokeda turana tu tikushanda wangu tinokudya zvoti tikushanda netsokoda kuti manje kumboga unokuchotora kuvarume chete iwewe zvaunonoitwa whoever is outside murume ndo zvaari kunoitwa futi nekako ndasei varume vaizopedzera mari ikoko ndosaka ndiri kuti hangu inini handiti muri kutoona ipapapo zviri kutoitika izvizvizvo saka ndini hangu ndiri kutoti marriage kwandiri hangu inini I believe kuti it's lack of communication even lack of communication pasina lack of communication do you think kuti mukadzi wakauzera unonotundiswa how do you feel nazvo no amana chimboita mukadzi mumba mapedza uri wabonde baba ubva kudzada wanga unonotundisa how do you feel alright you feel demotivated let me tell you something let me tell you something and nokosadi mukadzi womba anokwanisa kutokudza kutoti fuck antokuudza utoti fuck kuti wakasira antokudza cause mane that relationship yokuti motobudirana pachena kuti zvadhako andi ukubata but munhu wangu unotadza kukuudza igirlfriend especially kana uchiipa mari kuti akudzira awanga akudza kuti wanga akungobuda panze akuzonorowa zvake naBryce ene hangu ndosaka ndiri kutaura kuti mukona zvemarelationship izvikechi ndione hangu zvichishanda to my own side inini kwandiri hazvisi kutombondishandira hazvitoshandi but usarowa neguna usatosanga neguna wapane wanu kunokurowa unobvunda ude kutongochafa anorara zuva rese ndosaka ndiri kutotaura kuti inini hangu zverelationship ika ndakangodecide kuti there's no love inini I believe kuti iwo audi relationship chazozwa kakurawo nechitombwe chiri mauri ichocho ndochi kuramba chichikufoserekedza zvokuti at the end of the day uchapedzera kutorara nevakadzi handite hapana vamwe vakadzi apo aiwa zvinoitika zvanonaka vakadzi aiwa ndaizvangu hanzi atatombozviexperience handite hazvozvia nei kana uri mukadzi asi marovero acho andozokuita futi ukauya uri mukadzi uchinditi I love you handitodi zvinzopakuti pangori mutombo iyi wanga usina that thing ndasitorina that thing best friend yangu angatori mukomana best friend yangu what angatori mukomana kusvika ndipedze even namanje kana ndikatosvika kumba that guy is still coming at home atongori best friend yangu even still chat tinotombotaura tine time aiwa hatitorina kana handitorina because even now atori married saka tinotongori that people vanenge vachingori kutaura nyaya but uri sei mhuri yako bhobho chete I don't have that time ndotombomutsiura kuti hapaipa uri kutobhayiza watoita kamubhebhi keke awobhayiza shamwari ini sister inipanyaya dzekuti ugare usiku usina ini ndotoona unge munoziva tichi mirai ndikudze inini ndofungaititorohwa babata ungazvibudira hacho chaiwa mana ndonyepera mana dziri kuchekwa kunze kata ende semunhu chekuti ungagare nguva yakareba usinombochait's nature vakawanda but varume vachoka ini hangu to my own side vakawandisa variko handiti but to my own side handisi kunyatsomuwana ini handisi kunyatsowana munhu anoda zvandoda ende to my own side inini kana murume izvozvizvo anoti anondida even angaita mbinga is supposed to be a content creator anofanira kutoita content creator so that they need to understand each other because kana ndikaita content creator handiti ndikanovhura Burugwa handiti everything chandaita ari kutoziva kutoti this is alright so iwo wasikuda murume just because of the type of content that you do
no hatimbotora kuti wawana somebody ari kuti I love you necontent yako iyoyo paunonovhura Burugwa moyo wangu unonyunguduka ndo ukasangana nemunhu akadaro vhuraga ndobva ndafenda hakuna mina ndikudze chinoitika ndechekuti I try even kutomboona kutoti even baby daddy wangu anoteerera zvotaura navanhu too much anotori ignorant anditi but sometimes anoteerera because edzongwa sometimes ndomunzwa kuti zvinhu zvezvo zvamunoita izvi zvekupenga izvi zvezvo nebasa ramune muchiita iroro so ndotoona kuti izvi zvimwe zvinhu zvinotondidzosera mumashure because vanhu ava havasi kuunderstanda zvandiri kuti why achidaro haana kukuziva uchidaro aiwa akandiziva ndichidaro is it akatokuwana utori content nditori content creator nditomhanya ndakapfeka Burugwa nebra inana kutanga nekungoti ndaivhura but the way yandaivhura it was too different ndaibvisa ndofamba neBurugwa nebra you understand it Burugwa nebra ndofamba nawo that person asina that shame and there's other people vanotoenda vachitonomudza kutoti ukona huri rako iri rinotoposta zvinhu pasocial media akashama achita se but to my own side ndotowana kuti vanhu vacho dzimwe nguva vatori macontent creator anenge achizvinyepa kuti macelebrity vari macontent creator vasiri futi macelebrity vachizvita kunge macontent creator havatogoni kucreata content so izvo zvinondipa kuti dzimwe nguva nomboita hasha ndoti so varume ndongoona kunge vasina kana alright but chimanudza imimi sokwana kwenye I think munhu wese ane kanhu kako kekuti either uri muface kana uri mubaby pangosangodarika musikana palesi uri muface pangosangodarika musikana unokwasangoona mwana yakanaka mwana anoita imiwo sembaby panodarika umwe muface hapana uva munoti uyu munhu anoita andombomuchivi andobwachivasister chimbomirai atikona kutoona kuti beans yakatochekwa because you know what is it Nigeria or Ghana vakadzi vachiri vana vanobviswa beans mwambozvinzwa vakabviswa beans ka asina mafeelings saka pabinzi nenge chibvisirwe kuti kutobvisa mafeelings zvachose so ongokura ngori bano like hakura ane that thing yevarume too much akaita murume wake waita ndiye watongoita hatuna basa kuti ndarowa naBryce kana it's like it's the same but ndonazoti zviri wrong 100%. No, it's not wrong. No, it's wrong. How decide chinhu chimwe rakachisika chine beans unobvisa unobvisire. Who are you to decide? Aiwa to my own side and nakubviswa. Plus mwana uyu hamusati mamuchuzira hasati va old enough to choose kuti handidi beans rando ide yongomaya ngoswa kubvisa beans. Aiwa atina hangu kuti aiwa nakubviswa beans iripo zvayo but handisina feeling unozati ukava munhu ari heartbroken too much wava nedepression too much ukava nedepression uri munhukadzi even uri mumba there's no romance mafeelings chawandopera antoda unobhoostwa untoenda kwadoctor unobhoosta mafeelings but mimi muchitombotarisa motongonzwa kuti nditokudza chero katoya yako iri panze andichombozvitarisa ndototamba ndakatoigarira nabasa nazvo zvoro zvinetseka let me tell you something even nandi mukadzi atopinda umo andi akatongotobvisa hembe andi nyangu ndandisingadi aiwa ndotopindaakamudiakeakanarinaso kuti gunanzi dei muchizombonze munobvunza vanhu vandinoacta navo okay let's say macontent creators andiri deep nawo for now vana chimawo anditi ndozotongonyara kuti achakudyiwana nejo achamuchaya nekwamangolesi varipo but ndotobvisa varitoripo even mukadzi wacho nditobvisa hembe iyo chimhawa akatora sini
chimakatora sini akanoti kwesha pasi pabeans kudai aunzwe handinzwe aiwa umukwesha kungokuratidza chito aiwa nditakuudzaika mona zvinhu zvamuri kuramba zvinhu zvika zvinhu zvingori life there's no way yekuti mina ndikuudze ichionowana handiti kune the feeling yekuti inini ndakatozongozvudza kuti munhu wechirumeka azviti nangosingadi munhu wechirume ikatongonoguma beans zvafa same time iwe unobva totanga kutodedera same time wachobrain hazitoshandi beans nozama feelings anombuda musoro mafeelings ibrains ako beans chero kangosoro wokodaizvotobva ukatongobata nangu akadhakwa agara mafeelings ake anenge achingomudza kuti ichi do you know kuti there's a 60 cents iri pabeans nepasini kuita kuchikoro isi vakadii science ndokune 60 cents andi that's why kuona kuti munhu anotadza kurizi asoti ambona kuti wapedza kuita 6 ombo wati fuck ndaita zvinhu zvandaita wrong which means idzi dzedzamira kushanda kwakushanda 1 yekuzasi